Mangwanani akanaka vedare tinokuchingamitsai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzei tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Ndakashandisawo mishonga yakaipa kuurayisa mukoma wangu, uye zvekare nekuti ndinge ndichizovatorera mukadzi uyo wavainge vakaroora vakachata naye. Zita rangu muchanditi Tafatswa. Ndine makore 33 years ekuberekwa. Ndakazvarirwawo ndikakurira muHighfields muHarare. Ndainge nditongoriwo munhu ainge ari very quiet, that kind of a person that you can call an introvert. And ndaiwanzokutukwa nevabereki vangu vachiti I was useless. Ndainge ndiri munhu aingogara ari mumba at all the times. Zvainge zviri zvinhu zvainge zvichindirwadza. Kana kuchikoro kwacho I felt as if God had punished me because chikoro ndainge ndisingatombokoni zvachose, but ndaigona bhora manje. Apa baba vangu vainge vakarevenga sei bhora, vainge vasingambodi kana kunzwa nezvaro. And as for my older brother, ainge ari munhu aigona kuchikoro. He was excelling in each and everything that he used to do. Nekuda kwaizvozvo ndo zvakazokonzeresa kuti ndinge ndichizosvika pakumuroya, then mukoma ndokubva vachizofa. Asi yainge isiri shuviro yangu yekuti mukoma vange vachizofa. Saka mukoma vangu ava ndichavati tonderai. Vakabva vachizoenda kuuniversity. Mushure mekunge vaenda kuuniversity, that was when he came to South Africa. Ndingatoti he was the successful one and the first one to come and work in South Africa. Hazvina kana kumbovatorera nguva pavakauya kuSouth Africa, since he was a man who had good luck and luck followed him. Kwese kwavaienda vakatanga kuita mari, vakawana basa rakanaka, uye zvekare vaigara vachingotitumidzira mari, vachititumidzira zvekare nezvekupfeka. Zvinhu zvikabva zvachizotongochinja overnight. Tainge tava kutoraramawo upenyu hwakanaka. Vakatotengerawo baba motikari, vakatondibatsirawo kuti ndinge ndichitanga kuaplya for mabasa muSouth Africa. Ndokubva vatonditengerawo foni. Ndipo apo pandakabva ndachizouya kunoku kuJoni. Ndichiuya kunoku kuJoni ndainge ndisitomborina kana tarisiro yekuti ndo zvandainge ndichazoita, but this happened last year. But handina kuuya hangu kuSouth Africa last of last year. Ndakambouya ndikagara kusvika vava kutanga kucomplaina because ndainge ndichisarudza mabasa. Vakabva vati kunoku you need to know kuti iwewe you are a foreigner, plus mapepa ako haana kunyatsokukwana, plus hauna kana degree kana diploma zvekuti ndingati ndingakutsvakira basa rekuti kambani yacho inobva yakupa work permit. Zvinotinetsei? Dai wangoshanda kunyange construction, pekugara unapo. Motikari unongotora motikari chero yaunenge uchida kushandisa kuenda nayo kubasa. Fuel tinenge tichingodira mumotikari. Iwe mari yako yaunenge washandira, mari iyoyo inenge iri yako. Then you develop yourself. Ipapo vainge vakati vachazama kuti vange vachinditsvakirawo musikana wemuno muSouth Africa wekuti kana tikawirirana then we can start our small family. Kana tava nevana vedu tachata, then I'll be able to get an ID. Ndobva ndatangawo kuenda kuchikoro upgrading myself, but ndainge ndisingamudi musikana wacho uyo wavainge vakanditsvakira. Like I just did not like her at all. Ameno ndakangonzwa ndichingomuvenga, even though takatombofambidzana kwenguva yakati uye ainge achitondidawo musikana iyeye zvekudaro, but mumwoyo mangu ainge asimborimo zvachose. Then last year I cannot forget, there was a time apo my brother came back home. Pavakauya kumba mukoma vakabva vachizongotanga kungondituka in front of his wife, and he had never done that. Taiti tikanetsana sometimes taikwanisa kuzotaura tiri muspare bedroom mandainge ndichirara yandaishandisa ipapo, but on that day
vakatongosvika ndainge ndakatongorara hangu pacouch nditori busy ndichitoona mamovies. Saka sezvamunongoziva kuti mamovie mazhinji epaNetflix anenge aine mamwe mascenes aya ekuti vanhu vanongokaruka vakutotanga kutorara vose, akabva anditi, so what are you trying to do kuti unoplaya mamovies akadaro? Mako muspare hauna here TV? Because I had bought a TV in which I used to continue watching my series angu muspare bedroom imomo mandainge ndichirara. Vakanditi hazviitika kuti vana ugere navo muliving room yet you are watching a movie like that. Ndakatongodhiniwa nazvo because vakabva vatanga kupopota, vakabva vanditi you are lazy, haudi kuenda kubasa, kana ndikakutsvakira basa haudi, unongoti chaunongoda mapepa chete. You are not going to get those papers for free. Unotofanira kutoti utange washanda, kana washanda waitawo mari ndiko kuti ukwanise kuwanawo mukadzi waunoroora, because how can you just expect someone to marry you iwe usina kana chauinacho? Ndichikuchengeta, do you think kuti I will allow you kuti unge uchizounza umwe mukadzi panapa yet kushanda kwacho usingatombodi? Saka that attitude, it made me to feel really bad. Ndakabva ndatanga kutongovavenga mukoma, but I never even revealed it to him kuti ndainge ndava kuvavenga. I felt so guilty pane zvose izvo zvavainge vachingondirangaridza kuti ndakazokuitira chakati nechakati nechakati. That was when I went to this other friend of mine, uyo wandichati John. Iye anoenda kunguo tsvuku, but kubva tichiri kuZimbabwe kwavo vaita zvezvikuri because vanasekuru vake vakabva kuMalawi. Vaitombopota vachipinda mutauni vachinoita zviya zvefeja-feja, but yavo feja-feja yavainge vachiita yainge iri feja-feja yemagic, zvekutoti zvechokwadi paya pavanenge vachitenderedza zvivharo vakazonozvivhura chacho chaunenge uchinzi chiri papi haumbofi wakachiwana because vaishandisa mishonga yavo yezvigure. Ndakabva ndachizotanga kutaura naye, akandiudza kuti iye ainge achigara kuBoksburg. Ndikaendako ikoko ndobva ndamukumbira kuti ange achindibatsira. Ndiye munhu 1 anoziva dhiri racho iroro rose randakaita kuzonourayisa mukoma then nekuzovatorera mukadzi wavo. Akanditi aikwanisa kundibatsira, asi akati munhu aikwanisa kuzondiitira mhiko dzacho vainge vari sekuru vake. But ivo vakanditi mushonga wacho handizivi kuti nechishona ndingauti kudii. Vakandiudza zita racho nechirudzi chavo chekuMalawi, but wakanzi unonzi pfambi yemudzimu, I don't know. Vakanditi ndo mushonga wacho iwoyo, zvimwe kuda vekuMalawi vanokwanisa vachiuziva. Vakanditi mushonga wekuti unozokonzeresa kuti avo vanenge vachidanana vange vachirambana, then pane vaya avo vaunenge waita kuti vange vachirambana wacho waunenge uchida anobva azotanga kukuda nemwoyo wake wose. Vakati ivo mushonga uyo unoshandiswa nemahuri, ndokusaka uchinzi pfambi yemidzimu. Ndakabva ndachizovapa $80. Mushure mekunge ndavapa $80 vakanditi ndaifanira kuti ndinge ndichizotora mapictures amukoma. Ndikaita saizvozvo, ndatora mapictures amukoma ndokubva ndabaya netsono 8 kudaro ndakaenda ndikabva ndachizonosiya kudombo raMwari kuEpworth uko. I still remember kuti wainge uri musi weThursday, uri usiku, ndo vakatondiperekedza nemotikari yemuzukuru wavo, but iye ainge asina chaainge achimboziva kuti dzainge dziri mhiko dzei. Tapedza kuita saizvozvo ndakabva ndachizonzi ndaifanira kuti ndige ndichizotenga nguruve. Ndakatenga nguruve iyoyo mukoma. Takabva tachizoenda tikanoikanda mumvura, but tisati taikanda mumvura nguruve iyi ndakatora mari, ndakanzi ndike ndichitora $10 ndokubva ndachizoisunga nemucheka mutsvuku. Apa ndainge ndaprinta zvekare picture remukadzi uyo wandava kugara naye, ainge ambori mukadzi wamukoma wangu. Ndakanzi ndinoritora ndobva ndaripeta-peta, ndobva ndarisunga zvekare nemucheka mutsvuku. Ndakaita saizvozvo ndokubva ndachizosungirira picture nemari iyaiya panguruve iya ichiri mumotikari. Takaendako nepick up ndokubva tachizoitora tikasungirira dombo rakakura
tikapinda nayo mumvura ndokubva tachizoenda tikanoikandira mumvura kunonyudza tikabva tachizobudamo mumvura muya muya. Ndakanzi ndinge ndichigeza maoko angu ndikaita saizvozvo, then ndokubva ndachizotanga kutaura mhiko uye zvekare nezvose zvandainge ndichida kuti zvinge zvichizoitika. Ndakazodzoka kuno kuSouth Africa. Ndadzoka kuno kuSouth Africa ndaiti makuseni oga oga kana kuri kunzi mukoma pavanenge vabuda paya vaenda kubasa, iniwo ndaimuka ndobva ndasvipira pagedhi ndichivatuka ndichivaudza kuti pamba pano painge pasisina chavo, vaifanira kuti vange vachizotanga kuramwa mhuri yavo, kusema mudzimai wavo. Zvakaitika izvi kwemwedzi yakawanda vachingonetsana nemudzimai wavo kuzosvika iye ega one day azouya kwandiri akati ainge aine nyaya iyo yaainge achida kundiudza. Ndikamuti ndiudze, akanditi ainge atova nenguva asingachanzwisise kuti mukoma wangu vainge vachiri kumuda here kana kuti kwete. Ndakamuti kowai, akabva anditi nekuda kwekuti usiku akati anenge achida kurara navo aibva atoramba zvachose. Ndikabva ndati ndainge ndichazotaura navo. We then started talking on WhatsApp. Dzimwe nguva ndaingotanga kungotaura naye paWhatsApp, sometimes even kuma 1 am ndaitotanga kutotaura naye ndichimunyaradza. Ndapedza kuita saizvozvo ndopa ndakabva ndachizongotanga kuita sekunge munhu ane stress. She started being so kind to me, achindibvunza kuti naitafadzwa ko, why are you so quiet, like uri kungogara uri munhu ane mazi stress. Ndikabva ndamuudza kuti I was stressed about my brother nekuda kwekuti he was neglecting her, apa iye ari mukadzi akanaka, and my brother was no longer understanding her anymore and didn't want to spend any time with her. She started telling me kuti she was feeling lonely and it opened the doors for me. Ndainge ndiine umwe mushonga zvekare wandainge ndakanzi apo pandinenge ndava kutanga kumupfimba, mushonga iwoyo ndinofanira kuti ndinge ndichizouzora. Saka ndaitotaura naye ndakauzora kuface mushonga iwoyo and it started working. My brother started losing his mind. Ainge ava munhu ainge ava kungogara ari moody, even sometimes threatening to beat her up. Vaigara vachingorwa at all the times. One day she ran away from their home ndokubva achizodzokera kuvabereki vake akati she needed a break. I went and I picked her up this other time. Ndikabva ndamuudza kuti ndainge ndichimuda, and akabva achizoti she felt so safe with me more than with my brother. And that was when we started sleeping together. Ndikamukurudzira kuti ainge achifanira kuti ange achizodzoka kumba. Akadzoka kumba and she did not even know kuti I was using some charms on her. Uye zvekare mukoma vainge vasingatozvizivi kuti kudzoka kwainge kwakaita mudzimai wavo kumba yainge iri nhau yekuti ndainge ndava kutodanana nemudzimai wavo. Takabva tachizoita chirangano chekuti taisafanira kuti tinge tichizombozviratidzira kuti tinofambidzana tikawirirana paya. Dzimwe nguva aitonetsana namukoma so that mukoma vange vachizoramwa, iye obva aenda obva anorara kune imwe room. Mukoma ndakavashandisira mishonga yekuti vange vachizotanga kuita magirlfriends. Vakazotanga kurwara mukoma, varwara kudaro vainge vachizvimba makumbo, then ndipo apo patakabva tazovaendesa kumusha. Ndakakasika ndikadzoka kuno kuSouth Africa, mukoma vakasara vachifa. Ndakazongoenda hangu mukoma kuZimbabwe, but ndainge ndichitozviziva mumwoyo mangu kuti ndini ndainge ndakavaurayisa. Mukadzi uyu wandigere naye haatombozvizivi kuti izvi ndo zvandakaita, but I had to do it nekuti ndainge ndatogara ndabatwa nemweya wegodo nemweya weruvengo. Naizvozvo ndomudawo kuti Mwari dai mukandiregerera, but I am taking care of the kids because they are my kids as well as taking care of my wife. I love her with all of my heart. I will give her whatever she wants from me. Ndiyo confession yangu mukoma. Kana mukaposta nyaya yangu ndizivise ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Zvakangooma hazvo vedu we. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section.
Zvakangoma hazvo vedu. Strange things indeed they do happen in this world. Regai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti muge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Ininiwo ndiri murume uye zvekare ndine makore 45 years ekuberekwa. Ndiri munhu uya wamungangoti I am suicidal and handichaziviwo kuti ndozvifambisa sei nekuda kweizvo zvandakaita. Ngoma ndakarombawo apo pandainge ndichiri ne30 years. Ndakati ndiriko kuSouth Africa ndo pandakabva ndachizotangawo kuita basa rekutenga ndichitengesa mafoni. Ndiro rainge riri basa rangu randainge ndichiita. Ndakabva ndachizovharawo umwe mukadzi uyu wandakavhara mukomana acho ndaisatozviziva kuti ainge ari munhu aitonamata. Saka ikoko kuchechi kwavo ndipo apo paakabva achizondiitira minamato yekumadokero. Zvinhu zvangu zvikabva zvachizotanga kusunga. Ndaingoti kana ndikatenga foni ndobva ndatosvikirwa nemapurisa obva atonditorera foni yainge ingori loss after loss. Ndakabva ndachizotangawo kufamba apo pandakazodzoka kuno kuZimbabwe ndichida kunzwisisa kuti kochii chainge chichimboitika pandiri, because ndaitova munhu ainge aine macustomers akawanda kwazvo, but zvinhu zvainge zvava kusanyatsokufamba negwara rakanaka, because pandakaendako kuSouth Africa ndina kana kumbotora nguva mushure mekunge ndatanga kuita business rekutengesa mafoni. Ndakabva ndatovhurawo kashopu kangu mutauni. Ndainge ndava kutotenga malaptop ndichitengesa ndokubva ndazototengawo motikari yangu. Life yainge ichitofaya mune zvakanaka paya, but zvinhu zvakangooma. Izvo mukadzi uya ainge achindiitira minamato yekumadokero. Zvinhu zvakaoma. Ndikabva ndachizodzoka kunoku kuZimbabwe. Ndakarambawo ndichingoitawo mabusinesses ekiya until the day iro randakazosangana neimwe n'anga. At that time mudzimai wangu ainge achangobvawo mukubetserwa mwana, ainge ari mwana musikana. Saka ndakazoti ndichibatsirwa nen'anga yakabva yachizonditi kuti ndige ndichipfuma zvainge zvichida kuti ndige ndichizoshandisa mwana wangu musikana. Zvinova zviri zvinhu zvinondirwadza, because mwana uyu atokura mukomana acho. Ndinoti kana ndakamutarisa nezvose izvo zvandakamuita, moyo wangu ndinonzwa moyo wangu uchirwadza. Sekuru vaya havana kuda kundibudira pachena ipapo pacho patainge tichatanga dare racho rekuti ndige ndichizoromba. Vakazondibudira pachena mushure mekunge ndaona chikwambo ichi mukoma pandakachiona. Zuva iroro ndainge ndatobvawo mukutonetsana nemudzimai wangu nekuda kwekuti pamba painge pava dry, tisina kana mari, zvinhu zvakaoma. Saka emotions were running very high. Takatorara tanetsana tatukana paya. Saka ndakati ndakarara, then ndipo pandakangonzwa kuti mumba mainge muine chinhu chainge chapinda. Ndakangovhura maziso ndikabva ndaona kamwe kamunhu kapfupi kainge kakamira padhuze neni. Kamunhu kaya kakabva kangonyangarika. Ndakazoti mangwana acho makuseni ndikabva ndatoshandisa mari yatainge tichifanira kuti tige tichizotenga nayo madomasi. Ndikakwira kombi ndokubva ndachizoenda kuna sekuru vaya ndikavaudza zvose zvandainge ndakaona. Vakabva vanditi nguva yainge yakwana yekuti ndige ndichizadzikisa mhiko. Ndikati mhiko dzei? Vakanditi dzainge dziri mhiko dzekuti ndinge ndichizorara nemwana wangu. Ndikati muri kuzama kuti kudii nhai sekuru? Vakanditi ehe, wandinzwa. Ndati imhiko dzekuti unofanira kuti unge uchizorara nemwana wako. Ndikati kacheche ikako ndokamuri kuda kuti ndige ndichizorara nako here? Vakanditi hongu, unofanira kuti unge uchirara nemwana wako. So mukomana ashe zvinhu zvokuti zvakandiremera, but nekuda kwekuti ndainge ndava kugara ndichingokaona kadhara kaya vakanditi kaikwanisa kuzondipengesa, because iko kwakainge kachibva hanzi kwainge kwakatooma kaine nzara. Saka kainge kasati kava kukwanisa kutaura neni. Zvino ndaifanira kutoti ndinge ndichirara nemwana wangu. Pandinorara nemwana wangu, ropa rinobuda kanouya kobva kachizonanzva ropa iroro rekutanga. Then from there on ndobva ndachizotanga kuita mari. Zvainge zvakaoma mukoma. Ndakatanga pashoma nepashoma. Ndaitora vaselini ndobva ndachizomuzodza pasikarudzi yake. Paya pandinoita sekunge ndiri kutamba naye ndaipota ndichisa chigunwe zvishoma nezvishoma. Pandakaona sekunge kwainge kwavhurika ndo pandakabva
rara naye, but handina kuzviita nezuva rimwe chete. Mwana aichema iyeye kusvika ichizonopinda, but yakangopinda musoro chete, mwana akarwadziwa. Apa amai vacho havana kana chavakamboona. Ndaitora mapiritsi ndomakuya-kuya, ndobva ndachizomuzodza kusikarudzi kwake kuti asaramba achinzwa pain. Ndozvandakaita izvi mukuromba kwangu. Mwana uyu akura, mwoyo wangu unorwadza kana ndikafunga zvose izvo zvandakaita. Vedare ndo meseji iyo yandakatumidzirwa ichibva zvakangooma hazvo vedu we. Ngatizamei kuti tinge tichitaura nezvayo nyaya iyi mucomment section.